ziyabizaika kuya kwawangu itasoka vanangoti since birthday rakaitika usipo kuti zvizongoenda zvakadaro handingazoshaya zvishoma zvandingakuitira so unoziya ndudzi aiwa keke nderako wawa wese ndewako inwa tsono unyatsoenjoya unyatsodyiwa mari murume wavo njani friends angawi My violence mkwazi Pageto baita violence mama Harikupisa stiletto Pageto baita violence mama Taura mani we Taura kani Rasta kuita rasta une rasta Indani boyfriend Kuimuva wanepi inokubhalitiswa nomurume Andina Andina Iwe murungu wako arikudzoka rini kwewe? Makaenda kuista kunyanga. Ndiana. Aya mashamwari angu. Alright. Uya anonzi Gudu. Oh, mukomana wangu. Yeah. Iwe. Ufungi. Makasimbera nambwe. Totambura sati ndeina. Alright. Vapi handimo uri muheremba. Yemi. Munomwenyu handi. Aiwa ndumwana wakawanda mbomu. Musarwirane zvinhu. Wakawanda tinopa umwe kwenda nawo amusatye zvinhu. Wow. Yesu. Asi Mwari unoshamisa. Shuwa kani. Aiwa chimbonwai. Wane medicine. What? Ndani unoziva ntakana Wane medicine? Ndini makore manga ndisina mwana. Iye uita murungu. Vaini wangu paakanditiza achiti ndonotenga newspaper ndiyeve handina kumbwana mwana. Uyu ane problem utakaenda mukomana nodira. Chakanarapwa ndakomana. Mkwazi we Pageto baita violence mama Harikupisa stiletto Mukunakirwa mbuya. Hakana. Mukuona zvandikuona. Tigwa zvakanaka. Makomborero. Unoziva? Maivai. Unoziva kuti ndani. Rukuti ndikati motsi. Ndoti piri. Tatu. Ndoti ina. Shanu. Ndoti shashanu. Etanato. The list is Mwari vane favor mufungi. Hazvine calling zverudo zvimbuya. Hazvine calling. Hakuna dudzi zvine calling. Vunze makore mwana. Vunza makore. Maivai. Vunza makore. Gare pasi madhako. Kana madhako gare pasi. Une makore mangani. But waka. Vakurasika doro. Ayo. Pachimanyika tinoti wakamboshanja. Nditi. Wakaita ushanja. Wakaita ushanjo huzhinji. Zvekuti kushamwari dzako. Dziona wogarira keke. Chii? Wakarura mwana uyu unoziva. Kuita fast jeti chai. Fast and furious. Wandimweni wedoro. Chiko. Mukuira nini? Handizivi. Miti wakamubatisa paya uchaizve. Chandida kubvunza ndechekuti kana munhu handiti akaita zvikomba zvinosvika naye uyana ningirini nebolijas newana nebolijas waine bolijas iri dudu why are you a bit fit Chiko nembe vashanu vaende testimony the testimony is amazing mwana uyu wakatiisa miti chakabata saka uda kumuwana here uda kumuwana kurora zvimbuya taura nyaya yenyu makatange mukundivanzira ndozoziyei unoziva une munhu wokuti ukamuwana zvikafu zvinodiwa panopamba
Vachaye kupinda mumba. Rega chi. Rega Ndapa mesi. Rega vamwe vachiwana vakawanda 55 ini kubva ndisiwe nomurume handina Buya murerei. Chiko nani? kana achibira murungu wake kokuzoti akawanikwa usina mapasitenzi una mapasitenzi leo auna here zaikolanga Inizvizvika baba. zaikolanga Zviri baba chazvinzwisisei. asi iwe uda kuwani Ah, ndikanangurire chichi. I don't know my someone now. see you later Nyaya taura. Iwo udakuti munhu asina mapasitenzi simple. Ah, ita munhu pasi kuzechi. Iwe Ah, nzanambo iwe dzoka udanda kupi. Nyaya ndo nambuya. iwe uzengi leo. Ndara una mapasitenzi simple leo. Una mapasitenzi. Ah, nambuya dzokai. Ah, nambuya ndo adzoka. Hauna mapasitenzi.